musuppose ngamashenda ku UK weekend yoyi but amunakwanisa kuenda takazonzwa in fact before satasvika panyaya iyoyo vanhu vazhinji vangachibvunza nei asina kuenda ku UK yeah, to be clear and sound asida kunyepa kana kuda kumakisa munhu kana kuti sei inini at first titi aiwa mbida ateerereka mbida aiwa unatoteerana kasina mari muhomwe mbida really ona mbida unzi ari kuteera kuti autobuya kuna chimani kasina mari aimbida anoganza zve ambuya vacho ndewe badness aiwa nditori serious lulu in was parks watsano ambuya vakandibata bhande zvikanzi kupolisi kona ngale nhasi hanje ikati ndokumbira handina chipande musemenze aiwa ambuya vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai kundimamisa ka asi vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa inini mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai mangwani chapamepo chiva kumano yemavhiza yavo vakandisisa kuninga alright makabva mangu aroera ndenya nechingoma chavo kuti chimero kinopera nechimero kana muri mamero chipero chapera nechimero wezi kuti isusu tatatotiwo muchati pavhiza makuti tingokurosa pajoza saka ndoende fana nepride mandikudze list rawo ndakukudze muwanisa flex yechi mawani mbida ichekutsatcom inonzanga chekutsatcom inzani libo libo like it unowangwana ndoziva ndonditi books kwangu kuna ngale Sparks wakatadzire ku Sparks like Sparks wakamutadzire they don't know kuti it's the art of pushing works ndabvunza kudaro kuita munhu kuti chitopfuura soneredza kasong ngambida kuda kufinhura kuda kutenge kuda kutipedza power zviriko kafuti izvo zviranga toda kudza kuti masong nge kuna ngare yanyu ndomisa musherufu timana kuti disco kwara tunota Oyo, wagwan people, my name is DJ Sparks. Welcome back again. Pa dialogue with DJ Sparks. Patati chikurukura nema celebrity, patati chikurukura nema artist. Mzora nasi ndina kona ngale Mauto. You know Mauto is one of my artists. Akaipa atinotemba when it comes to nyaya dzedanzo. Atikwanisa nyaya dzedanzo tisingataure nyaya dzekona ngale. Saka mzora nasi ndichanga tichikurukura naye pane zvinhu zvakawanda zvakaitika after cup clash kusvika patari panapa pawakatora mukombe pawakatora utongi uto pawakanyatsoprova kuti aiwa nomaya aya mauto pane time iripo saka pane zvinhu zvakawanda zvatichadiscasa but before satapinda panyaya idzi dzandika pane nyaya futi yeku UK ndakaona kuti vanga vari paline-up yeku UK but havana kuzokwanisa kuenda sada kutinzwe mareasons avo akaita kuti vasaende zvinhu zvakanyatsoitika chaizvo chokwadi because chinoi panoitika zvinhu izvi kamapromota anenge aine nyaya dzavo dzaanotaura but paground panogona nga paine zviripo takazviona last time pandakainterviewa Silent Killer kuna ngale wagwana chabva chapindirwa nemauto easy Sparks ovambi vemadekwa ipahala mboloko yama respect wagwana my king aiwa ready nice kusangana futi again anzi zvakare naSparks pamatoxi kona ngale song ya isi song yekuti tikangoti no maybe tatakangochila but aifunga it's a deep song yekuti unoyatsoti yakadzamiswa pfungwa chii chakaita kuti muzofunge kuita song yakaita ngei unozwa nyaya yekutsanangurira unozvinja tombozvibvuma kuti ndakatongori padheni ndakatongoona song itongoroweka yega mumusoro handatombari kana peni kana bhuku kapa ndakatongondiruna producer chimbondorera chiridhim chinenge chembirambira ndine zvandangofuma ndichingonzwa makuseni fatangoona kuti alright kuti zvinisafambe kababa wakanotora kumalawi saka alright vanegona mudara tikati saka takaona kuti life zviriko mulife kuti variko vana baba vanoenda kunotora masini uku vaida kuti vana vaite mari ivo vaite mari zvazazopodza zvakuponda vana futivana vaungoita unyama ndiwo vaungorwa mambama nepolisi nechingoti ngodai nekudai basa kungopinda nzona wandisa chamari iweyo mangwana uya dai nekudai kadhiri kudai watoita kadhiri kako bhobho alright tazvinzwa kuti iyi song yakabva meno yangu yamusoro koma instrument kuti no tada kuchigadzira tichimbira like so kune member inonzi Toket aya ndibaba iwawo pamabiti aya anonzi Toket aya vanopedza ndo vakangoti kune chiripo akisi chega kune chimwe futi chiri kuuya futi Toket wacho asi bho saka mangoma yakatobuda ikati mangoma ada kubuda
adaubuda tatoita musikanza tikati ngomupa Sparks mbichana because Sparks pamatalks. Remember where you heard it first. Titauta Sparks. Aiwa mndara ndonzwa kunakirwa mndara kati chinge muchiti respect zvelevel kuti tisatanga kunzwa record. Guys, saka mangoma ndaita mistake apa. Mangoma ndofana kupa half because munofana kwenda no streamer ku page rakona ngale. Saka ma pages anangane mangoma it's kona ngale official. Yeah, kona ngale official. Right, atitigare pangojeka ipapo. Saka guys, mukunzwa mangoma takuta zve music yekuti inokuchinja upenyu. Achangotara music just music. DJ Lulu tipe another one. Chafa chapindirwa ni Online. Natenda mbogudza pana yesong. Online. Unoziva so isikubasa kwedu kwa unoona DJ Sparks. Tiri vanhu yokuti unogonoita dhiri rako kotonzi kuti unopera mwedzi unogona kunzoona $40. $40 you know. Nezvakaoma kuti dhora kuti uzonzoisa padhora. Kubva usaka bhebhi rako kaunoziva riki salad. Robva rato kuti ndisendoroka $30. Apa une 40. Apa une 40 padhiri. Shamwari. Wobvunza bhebhi kuti kona ibhebhi ruda 30 pa 40 sei. Ubvunze ndo wakaomera zvisingaiti shena nini. Kwazinzwise uri. Wana wacho anadza wadzirove. Saka unozoona kuti arota ndina unoitonyara unozongomudza kuti mari iri kurwadza kushanda. Kuzi song isati rareka mndara tora tiri pungwe tikirwa maraundi. Waona photo bonds mo ndiso 30. Which means you ofana sana 10. Padiri racho rese apa iman 30. Padini pa mrendo dauda mari yake papa tiri papa. Ameno DJ Lulu imboti Specs wamuzwa nyatsa. Chafa chapindirwa ni masikana vamasinamu dzako handisi chivayo ipopo sori zvako. 4 kunotokupa mari washanda handisi mene ini handisi chikananda. Ayo wanaji information inofana kusvika straight. Kwete zvekunyipa. Mari inorwadza kushanda. Kwete zvekunyipa. Vari kurwadziwa kushanda mari. Afana kunzwisa kuti anchimuti pambori necoin izvo zvakafana kutambira because haisikawanika give. Gaya magaisi emaina gaira. Shamwari. Unobvanzi mundipo 50 give apo ndiningirika ne 4 weeks mariyo. Apana maronza akaomera ndakuti amuvhoni. Hanzi munhu wacho nditsaga. Hanzi akadhakwa aburitse mari. Saka tinoda kuziva kuti akaomera pamari yani kuomera kwacho imari yani yakaomera. Sasa kona ngale mukundudze kuti vanhu vanofana kuziva pay yedu so that pakukumbira paya vanofana kuziva kuti handa kazokumbira kana munhu achitambirwa $100 ndofana kukumbirawo kana ma10. Aya ungoona chi kuti musikana wakamudza chokwana pezera kusaiza futi dhiri racho ungoona chi plus ndakaona kuti ngomunzwisa afana kuona kuti munhu manonekera kuti hana mari because ukapiwa pressure mukuru kwandipeze ndopai unozonzi kona ngala amujeri angaida kuti pefadza bhebhi. Angada azongoriska. Ariska because ndichasangana na Sparks pa road kawane mawaya anchakubata ingunzi pai mamundarowa ne homicide. Ndamujeri da kufadza bhebhi. Saka bhebhi hapana mari. Manje chokwadi icho manje achibude manje. Plus uri mazhinji tida kuchita magentleman. Gentleman yoru. Because tida kuzvita chikanada. Kuchita saka ndamudza kuti handisi chivayo sori zvako nandina mari. Hapana mari. Pa20 iripo pambori nepondo ndo iri free kupa data aimbotaura ipa. Zvipa TikTok tozvoona mwedzi wapera ndogona kuriska pakadaro. Hanzi pa20 iripo pane pondo iri free. Ndo iri free. 18 yakabatikana iri kude kushanda. Ine zvayoda kuita. Saka scene redu ine ma tracks mangani. Right, scene redu susuri ni 7 tracks. 7 tracks. Ni collab na Ndunge. Kuita another one is Jamaster. Kuita mamwe sing bozo wakomana wacho futi kanti tofunga kuti titopfeka gemenzi titopfugama toti muzita rako ningi tikudo kucollab but vanonga vachinetsa but nenguva yaMwari zvichaita. Ndena ndo makambotira karamba. Akawa. Kuona saa king yekubharakika tenge takazi hondo inopera nehondo saka muchawaona zvinhu tichawataura handikuendere kumberiko chazongweri kana taura mukati kuti handizvauri but mukaona manhu ekuti ndo maapproachable wadii mudhara habho utonzi rasanganikwa akatotoenda ikoko unogara ka munhu afana ngocha kuti handisi good I think ndochigai because unonzi handi atisangane kustudio na10 kusvika na10 nosvika porogisa kuti ona kuti ashamwa ndibhodha ndegare ndipanapa unoziva ndikasvika pa ndikati mudhara Sparks ndikumirira nhingi panapa ndosvika ndorora pasofa apa
svika 10 hours pedzera makutoti afesa kuti vhiridza mhezi dzako maona akutokanganisa zvinhu akutokanganisa zvinhu zvangu sa ndozvikuitika anonyara kutaura straight ozokutisa kuti aona ina handisi kukwanisa I think icho chikawadi last kungotaura kuti chamwarika mazuva handisi kukwanisa kuti yansoita madhiri aya kuti unoti munhu asangane kwakati zvibude Alright. Asi maproducer angachishanda EP ndianani nguva nene maproblem andoita manje nini indiri munhu wekuti ndoshanda munhu anoda panguva ipi ndoona kana comment inoona kuti enda kwanhingi I think ndikataura shoti kuti variko maprodcast akawanda handimunoona but tingoona kuti kwaSparks ndokunechi ndo anenge achiita zvekupusha moyo hatikwanisi kuti sisi tiende kana kwaJohn kaJohn wachakidhonza tambo hazvishandi chero kuti John anopedzerani iwa uchienda kwatinodiwa ndokwatotambira hatiendi kuno munhu wekutita kuti tozipinda penda vipacho takabatikana kuti munopfeka gemenzi motanga kuti mustarangu tokumbira kuti tipinze mapodcast vanhu ndewamwari manje hapana munhu ane vanhu isangodza kushanda nezviripo tiri makomuredi kana amba musina mafuta atongoshamwari kasauti yatitene iripo tidyepo chikudo chekuti dumaita se saka tozongoti aiwa kana tisina nyama katodya mavheji ndo zviripo saka izvozvizvi maproducers amakazoshanda nawo aida kuti muite maworks nanani ari paEP like the one anosupporta maworks I don't want to lie Makumbe production man Simplex music anana NSK music inopusha 40 Galis Lino anana Lino especially Lino I worked with Lino Chusport iri kupusha suda kupusha nobody had to do my works hatikwanise kuita kunhu kwekuti isi toda kuenda kwakasona kuti unosvika unzi pagedhi bobhisa ibhutsu mpinde chimbodai nekudai butsa chitupa gore rawakanyorwa wakabarwa ndiro iri zvishuko here unonzi kona nghale sei wakazviti kona nghale wakatsvaga usha rimwe zita here kona toona kuti dzatotambo semakomero tangoti akuda hondo but hatisi kuda hondo tiri musivilian reka tiende padini saka but maworks amire ndizvo zvakanakira Zimbabwe maworks afana kumira nditima kakukanya unongenda kwaokei ndizveni uzotongotenga auzoranizara padeni ndizvo saka mukutirongerawo here mavideos paEP because you know wana muZimbabwe mazuva ano tikufarira kuona steri aiwa mavideo ndikusponswa namukuru King Alfred King Alfred ari kusponsa handiri kunyepa esport even kana that video namadzimai rerere kuti ufaro kwamuri is the one who sponsors that papungopusha maworks kuti maworks aende kumberi saka chimidzi takaona EP isina kubuda maitoziva kuti King Alfred pane machinjis avanotinya mari but I know hangu kuti King Alfred munhu anosimisa mangoma from day one even madays anga ndi manager waSquander waitry by all means aiwa he tried wasupport every ghetto youth kuti tinge riri panenge riri saka we really appreciate effort yese yavanoisa kuti tinge tichienda kumberi semaghetto youths alright saka EP rato nedate ratozvati no muswakati EP riri kubuda date EP weare planning the date I think so ichakupai date weare still working on chi tikumbobhizabiza bose dabika chinji tikumbobhizabiza maerrors ari pasini dausa perfect scene Alright. Aiwa, no problem. Right, pana zvinhu zvamungade kudza here mafans enyu panyaya dzeEP sata bva paEP takupinda mune dzimwe nyaya mafans tongomaudza kuti kwatiri kuenda kura tinosvika upenyu huna inonzi takanonoka we are working slowly saka taita se tasvika pavari kuda chapi mafans hapana chinonzi takanonoka Sparks unotobhadhara kumangara easy alright ukama wenyu neNash TV wakamira sei ndakaona recently makabudisa video yenyu nishati ukama wenyu wakamira sei neNash to be clean sound vamutarisand munhu anongopusha maworks munhu anongopusha maworks zvokutoti havana beef nemaghetto youths munhu anongoti if discover talent pamunhu vanongopusha havana kuti ndiani kana wekupi kana kuti kwezi kune vanhu vanototi apa pakagara kona ngale paifana ngepana kana kuti vibes kateo vane brain idzodzo but mutarisi manje aita se haana basa nezvo anongopusha haana kuti ndozodari wadi from someone munhu anongopusha maworks anongoti shamwari kana ona time endai kunashi munoshanda endai kunashi kana sina negiro nesini wobhadhara mari video roro maworks yoita se and anongopusha
Alright. Saka but tinashane here mamwe projects akambokuitisawo atotonongedzera kuti project iro neiro. Yeah, like But isando chete dzamangopo ungoti tinashe. I know, I do not do Rava that. indombiga bozi sofa ende andipa chinji chinotooneka chirape. Bozi magetese mangwana anozopesa angobhiga zvongoti akangonzwa kuti chinzi tinashe ndomtarisi. Ukona nini like tinashe ati ingoti atizokwanisa kuzoti mudhara but you know let me give you dakupa imwe story yamsiri kuziya. Andi makaona pakaenda big man kumbare paipa yeswani ya. That show ye takatato jump kwa show ye amuziya. Story ipo but nemapisira taita ipo pa don't menda pasho. Kuti mutarisa kandisa pa slot ya Nisha. Ndakangoenda na DJ msanzi endai dauti unepefuma kumbare. Alright. Ngoenda ipo pa kunopusha diri but ndakatozoshanda zvondakasvika pakuzopiwa 2.5. Alright. Saka zvinhu kuti but vanoshinja kuti rodzo kuti fana apinda sei because iwo dai vanopinda dai ndiite. Ai kuti bofika games ai ombodire muzita ningi. Ai but mudhara akangoti apo. Then even kana mutarisa kuti kachika kana song na Nisha yakutoda kupinda million kai. Zvizo kuti mabhazi ona ichirohwa, zvizo kuti isusu toteka kuti approach awo unozama getoisa unozofonera kuti Nisha wadi. Unozava unongonza ndifonere kuma 2. Fonere kuma 10 ndidonza mudhara akangoti 1 week ndamudase. Ndamurwa Mox. Hapana akandifonera kuti video raro na sap. Mox akaenda chi. Zvizo kuti washoma unozviita izvozvo. Sokuti kuzi muZimbabwe muno akashoma munhu anongokuti dokupusha asingadi something fare zita mudhara we andidi kunyeperai ameno pamwe munovha ndikudhonza tambo mukuti azvizvo makaona ameno pamwe imba makapiwa sofa iri pamwe munesa makanzita here pamakapiwa sofa iri mudhara ano but ndachingoti zvangu vanhu vanogona kuzoita problem yekungosimbisa saka dai yazodzidzisa but mutarise is a good guy to be honest kuti adisiso akatotipa sofa rape inini like inini mutarise ndakamuona kanenge ka 2 chete. Alright. Saka kanenge 2 ndakasangana let me say ndakasangana ku cup clash pedza cup clash pandakapedza wina mbida baba yakauya pa 17 patangatini pangoti mfano wangu kipchi Mox kumberi pandazomuona pa video na that's why pandakasangana mudhara ngoti zvenguwa pandashita video only popesa apa ndechingosangana ananga chingopusha Mox ake ari kwariko kwandumuzana ndikupi andozoti ndinda kunasha utomuone mudhara wacho ndipangone magazine ngari pasi asanongopa order chete kuti chi chingwede kuti mautasekerera utaro Mox saka zvinhu zvatotenda zvinhu zvatoda mindase kuti pakawandikawani wanenge 6-7 muZimbabwe munomu aiwa toenda kumberi alright ndinozochita kuti makasangana pa cup clash kuti tapinde panyaya dzecup clash cup clash takaiona and zvesure makatsamwa and basa makarova ndauzowana mukana wekuita but before usati wataenda ikoko wakanzi DJ Sparks munhu akaita sei noti munhu akaita sei ezi ndingobvunzwa kunza kona ngale DJ Sparks munhu akaita sei unoti munhu akaita sei inini as I take my side ndoti munhu aribo munhu anongo DJ Sparks munhu anopusha Mox right munhu anongonakirwa nemagidhisa nepression zvakawanda you know munhu anongotoa zvinhu zvake for fun because like kune wamwe vanhu andoziva ndonditi books kwangu kuna ngale Sparks akakuti wakatadzire ku Sparks you know like Sparks wakamutadzire they don't know kuti it's the art of pushing Mox you know ndabvunza kudaro because vanhu vazhinji vanofila vanofunga kuti inini ndakawenga kuna ngale but dauti tibate inyaya iyi datobata nyaya iyi asi tichitara uripo panapo alright ndaita newe interview tapedza podcast the next thing jandichaita inini kuita mapost ekuti interview yangu nakona ngale ionekwe you understand because isusu tinodhila nemanumbers ati vanhu vabva ngozvinzwisise kana wangasingaka kuzvinzwisisa chifunga kuti Sparks akakuve ngobva wanzwisisawo isusu toita zvekuti tidhile nemanumbers saka ndotraya kuti ndicreate maposts ekuti chi this podcast ilionekwe richa vanhu vakawanda but patocreata mapost ipapo vanhu vangona kufunga vanozvitona imwe way like pepe ndakapedza kuita Mbida D podcast andikuona ndapedza kuita podcast iyeyo chitaifanira kuita isusu kuisa mapost anoita kuti podcast yaMbida ionekwe but kuti ionekwe Mbida
aisakwanisa kuti tasakwanisa kuti zvambida chete zvisina kuonagale. Afi. You understand? Saka vanhu vazhinji havazvinzwisise izvozvozvo. Saka pano asi ndakanga ndichiti zvoni right. Afana payapenda yatsona kuti social media yese iri kuti konangale. Saka ndakanga ndichiti konangale which means ndangojoinana nevamwe vese hapasina interaction ichaitwa pamaposta angu bozi tichingofamba ne-one narrative. You understand skill yacho. Saka vanhu vazhinji havazvizive kuti ese anenge ari maworks. Havazvinzwisise kuti as long as ini ndofila sekuti katichita showbiz as long as pakangonzi konangale. Whether bad or good publicity, sometimes publicity. I mean kuti munosvitoro sei but ndo matora nenchiti. It's not like ndinenge ndine zechigombo. Hatidzokere hedu panyaya yedu yeCup Clash. Cup Clash takaiona ende makafushira mbida public secret. Hapana munhu anga asipo, hapana asingazvizive. yaman. Saka makanzwosei uri sei uchampion? Tongoti shiri dzinozongofa kupera kwedhiri dzinozongofa shiri. Aiwa hatidi kunyepa, shiri yakafushirwa zveipapo. Tisingade kuzvikudza nekuti tikazvikudza hazoti kuzvikudza asi munhu kufa akaita sei? Akafa. Alright, but before musati mapinda pa Clash here, panaka kunetsana kakaitika ku Star FM. Kwanga kuri kunetsana kwemashowa here kana kuti kanga ngori kasikirika kupusha show? Kona dhiri it was not a deal, but vakomana manje vakazouya manje vaona kuti vabhaisa. They come to me, atiteunge skits, but inge tori mokari kai. Alright. Ini semunhu anenge ari sopa ndakaona kuti anana lulu nemagaisa angu tadaita hondo panapa. Tonakidza vanhu but kunozoona uzonoka manje uniform waiti yakomana hondo iyi hande kupi. Hande kubase. Enda urambe kana wauya wakomana wake. Saka ndakaona ndikati pano panofanira kubva maupusa nenguva fedho wokusunga mari yako because pano panozopinda nemapost because kana post zvo zvinonzi konangara zvitarisa izvo anongoti pakapwanya maglazi kupi. Andi plus pahondo futi yatozva pahondo yatoziya ini hondo haisi yekurwa unogona funga ndiro chibhakera pamwe ndine pfuti pamwe ndine banga because haufanira ngoti ini ndigona kurowa chitika ndena munhu anotemba dombo kana kurowa musoro ukafa because tezva tinotembawo pakurarama kwedu maona. Saka penda koza vanhu vaiti but konangale akatize kambida kaka hazvizvo asi pekuona inini pepe ndakaona kuti tatangoenda tiri 2 nemufesi wangu tisina kuwanda kapai tangoti pamwe ichi because ndakangozibudikira olofesa teni. Alright. Ngoma nofamba nemamonya unozwa ngoma nofamba nemajaindi vanonga zviri kuma 7-8 saka ndakaona ndikada kuti ndidai nekudai mwana izvo ndikaenda mastreets ndo mafanza mbida muri wamhanyi wemadeko wanzi muri wamhanyi wemadeko but pano pasaka kakolete vanhu chinhu wani kuti pane pangu panoda ngonzi sorry inogona kupedza zvakawanda chete togona kuti munhu amundirowa vanhu pamusori unofuna zvakaita sei nezvakawanda bozi after zvese zvakaitika zvezve kuna vamwe vanhu vaishora vachiti wamhanyi wemadeko like ini ndakatombozviposta kuti wamhanyi wemadeko stuff but kuna vamwe vaito appreciata kuti no konangale zvakaita ndozvemangoma bozi wedu ilirikawo haisi yechi yekubvisana maziso. Saka kuna vamwe vatozvona sezvezvitori bo zvokutongoti sorry bo hapana boisa hapana but after Clash ndakazoona kuti mukomana anga hambo ndakaona bozi akaita mashow ake achitemwa ndakazoona mamese Messi tati kuJoburg tiri kuPretoria dano mukomana manje chakaita nje so mukomana asahamba manje iwe kana ane chimuti zvake aiwa asahamba amsanyeperi aiwa mbida anozvinzwa kuti zokunyepa mbida aiwa anozvifila I think timu rese notedzera sauro rese rineka kuzvifila mbozvona rese hapana unoti uika rineka unga kutoti kakutofunga kuti ndiwo ana sauro kufunga kuti nini zvikana kana step ndona na matorondonda munhu uika anozvikudza zvekuti aiwa mbida atierereka mbida aiwa unatotira ngasina mari muhomwe mbida really ona mbida unzi ari kutera kuti autombuya kuna chimani ngasina mari aimbida anoganza zve bo ndakaona anga hambo makutoita mese inini from the first show yandakatanga ndakusviti Cup Clash ndine kongwere dipai ndine hembe dzevanhu ndatipa kuchechi kapai akandirowa ine taida kutomukawo naye ngoti wewe nditori nochipawo changu chikwangwari ndatori nacho padrip yacho so takada tasangane kumbena komana asikatauri nenika yoti kasvika panapa iye agara kukona mafera ngoti ndiye paisadaira isadaira but pawakazomuiwa akutomuka newe dzara muri sei ndiri mutauni yani pakutengera drinki yani bozichi papa kaibosa pangoposta ngonzi pakaposta picture onzi aiwa ufambe madeko saka azona kuti pakaipa plus akabva beat them let's join them
because ndakazona papa pakanoita show imwe yanga kuda kubviswa chiri kumeso yandakatsamwa zinge ndakapopota kuti oma vanotourayira mbida vanoita medha uizive kuaregarding zoo that vanhu vakatora ona kune mafanzi anotora zvinhu personal they say I die for Sparks. Sparks anotiposta zvinotinakidza paproducts pedu saka hakuna mumwe munhu anondoti inini handidi kuti Sparks avhiringidzwe same ndipona kundoti pane mauto for you yototi imimi kana mukanotiputse kuna mutochipira sekuti musangana muranga notona vanhu vakadai vanototi Sparks wakavenga mauto andikati madai advance zviriko atoripo mambido utotiwo katoendewo kana ndakatopanenge ndakanapuritira atiri mafanzi ambide anengatoripo kuti anozokundwa zvakuti anenge akazorohwa nevafambi vemadiko kuti wo mauto saka tone munhu yatoti akatoloda tosvika sonto munhu aitosina soida kutokutenzera anenge toda picture panenge achikoti haiwa rigira kungoti habo time maona kuita munhu kuti chitopfuura soneredza kasonga mbida kuda kufinhura kuda kutenge kutopedza power zviriko kafuti izvozvo zvinanga toda kudza kuti masonge kuna ngari wenyu ndomisa musherufu tobalairo disco tona kuti ayo mafanzi emukomana saka mumwe wese bachinozongosiyana chekuti emumwe akawanda emumwe omanenge ari mashoma aya kusiri kuzvikudza handisi kuzvikudza patotenda Mwari kuti ndo zviripo zvataishuvirawo because kana mukazvitarisa ini I was with a song yanga ndaitora Shamenda Above iri country wide song haipise zvayo kuti pasiri pashow but inorohwa onoisa uneiso muimso yanzvesa mbiri manje arohwa mukomana kugomba maona Shamenda Above akabva angopiwa Shamenda Above mukomana vhata se saka izvozvo hayo mukomana anoteerera izvozvi mazuva ano handakazoona mazuva ano akuteerera chakati mutimboti muchairiro apa anototi bho muchairiro uri kupi fast hambo saka ndakaona kuti ayo vanhu mutongo kachora unodiwa mutongo kuti vanhu vateerere anodiwa mutongo kuti vanhu vasingateereri nemashoko ada Shamenda Above kuti arespect aiwa ini ndakazoona kuti ahambo palive yamakaita muri mese ndakati unoziva kuti mbida waituka muti ane ground kwanzi naGodfather muri kudiwa kuinterview aisvika no 2 hours ka after show right agara mutemimi akambodai kupfeka gumbo wanaida awa gumbo wanyere trousi delay apa ngwadzi kufa mona manaka ngatimboite zvibasa tienonzi makana makanonoka endeya mana asi kunyengerera stiri kuchitoda ngoti aya mudhara bho mati kubatsirei kutokwidza trousi racho type ovha dai kukiya mota so mudhara ibuda mumota so kudai kukiya mota soka akaisa kiso anomboisiya sati aidzura kipa mota so ombolakisa zvake apa minzi ari kufambawo but kona ngari tiri papa ndike watara nyaya Godfather Zigo atisida kuturwa mpini takavigembwa Zigo nevamwe vanhu vanofila kuti Godfather Temboman vaikufevhera Godfather Temboman vanokufevhera kudarika mbida ungori munhu anowana support yawo unoti yochi kuti unofevherwa stereki naGodfather inini aikandise Godfather unondifevhera because Godfather utongoriwo mauto kunge inini Godfather vanongosapotiwo mauto movement aisinge kuti anofevhera Godfather anongopusha munhu angone talent inini if aicheki vafanira iso vazhinji varapa vari kurirarirawo takabva kuna Godfather but ungoti vamwe vazouyewo vanozoganzirawo mukuru atichekei kuti isusu set from Junior Sprague anga ari palo muno zasa kuti arasa mama Junior Sprague akatomuka paclash iyo yanomuzvona Godfather yaye madedide ko maimuzeremi akazongoda invo vamudiscover vana Godfather Captain Britain yeje ari kutenda ndi Godfather matitsi mazhinji saka ini ndiri munhu kundozoremembochi mukuru mobota chimbobatika mukuru madi chero pasina mari mudhara madi bho zviri zvekuti manje umakanobva waenda zvachose avazodzoke kuti mudhara saka na mudhara akuti kona ngalo yakuridziyo ndokonoroenda zvechenge pangu zvazveFIFA kunge ndikutonyora mudhara but from day one ndamubva kana Godfather mari kana kuti data kunzi mudhara vanongopusha muworks inini ndozongoona ndika kuti unendokonda sei kwaunodiweza varaisei kuti mukuru anongotiwo fana wangu uri pipe mungona kusadza mumbono haisinyaya zviri unongorita nove ngona mudhara weSparks zvinhu zvokuti inini yochirwa ndini ndani mari inini mandisa indavhitaita mari vari panotadza kuti inini kana ndatora kana 1000 ndoita Sparks yambombochikusadza kana rewaya chero $50 cheye mudhara imboisofiyo bho makapusha zviriko kuzi hatisi varunguka zviriko mwana ndakashandisa data rake munado kuti ndinwachi favor manje wakumwa anobva wangoti chine mari yacho hakuna mwana anoguta mari da kukudza ife hakuna muna kuti ndine mari yakawanda asi kuda mari hazviiti wakomanobva ati chine mari yacho saka hapana ngawagari aiwa inini I respect Godfather zvekudaro big self Godfather Temboman maelders takamatarisa tona maelders but tinoona magetets akawanda akasimudzwa naGodfather Temboman ndo Godfather wacho aiwa fair is a father so sure zvekutodaro
pane nyaya yawataura ndabva ndaikanganwa mani, nyaya yakakosha iyoyo. Alright, anyway, geti move on, tiende pane imwe kati ndichifunga nyaya iyoyo bhozi yakakosha zvisingatomboiti. Right, ndeye Reunas. Ndakaona kuti hamusise kuReunas. Chii chakaitika? Pane kakusanzwanana icontract yakapera zvakafamba sei? NeReunas takazokata contract parod. Ko chii chakaitika? Makusanzwanana papa? No, ine kuti ningongoona kuti ndaita sei ndabo plus neReunas tainga tiri padhire kuti nguraisapotawo masapotera aitawo ifana ungano wasvika wapo weekend can move on with your life. Ndakaona ndaita sei ndizvo zvandakaona zvisingakwanisa kutaurwa panapa. Iye mudhara pake zvakaana pressure bata vanhu vanongora pagara anosiya paground mudhara agari munogara kuDubai kamukuru agari muno. Saka munongozviziva kuti mwana wasiya namainini mune mukadzi mune mumwe mukadzi wechitu kana mune munogara namaini moita anda kuenda kuJobe munongozviziva hora inosara pamba waripo pane zvinoitikawo zvokuti zvinochine mudhara nanga achiti isusu noti mudhara kapu iyi kona ngare ndeyenye kunwira ndiri pano ini mwaikapu ndeyenyu but kana maenda zvanzi akapu yachabatwi makunwira idzo dzedhaga idzi plastic idzo iwe unozoona kuti nguva zhinji ina mudhara paground ka idiki pane yandiri pasi saka ari kusafa ndiye. Saka takazongoti mukuru chi maita bhota takapusha mukuru yanda problem naye Reunas even now ndotenda ndama kusikoko namukuru atina but wanda sei paground wandaratidza kunzwana noona pamashandiro angu ndikati musatambeka kuti sokana pashoka pashow so mutonzi itezvo ate mageto idzi kuti mageto idzi anenge azoda kuimbirwa apa anopedza rasanakiwa nechi nedhiri because mageto idzi haana patience medze kuswera kuti simudhanzi yakawanda saka ndikati ini slot yangu ndiya 9 honza ayo yori muhombe imba na 3 o'clock indikuziziyani kuti mafanza aya kaya anenge ane hasha azviti nguva inokwadza autierere wakutombokana uri kushaura kushiva kushow ikoko wakutonzita madhiri ako mudhara apo paground ndaromufonera kuti warambirwa nzi ari kunyepa ndakarohwa nembanje ndo ndakarohwa nembanje vamisi madzibaba ere chitini madzibaba ndonzo kwarohwa nembanje kati mune madzibaba anorohwa mbanje aiyo haisi mbanje atorohwa aisusu tinotosvika mwari nemagetsi kunyanyanya panyika pano. Alright. Ndozvatosvika chiri tu mwari nemagetsi chete ndozvatinoziva kuti izvi mahwani saka tichizama kupusha kuti but neReunas I don't want to lie havana problem nini ndindakangoa paground nechimudhara timarekera katozobhiswa pamawekisi nemukuru wake ratizwa katobho akutoita mawekisi saka atongoti shout out to Reunas for the way yakoti takatosvika tikatoenda kuDubai so kuna Indian Ocean tikatombo tiri out zvinhu zvekutotiwo bho taisikwanisa zvitatega isu ndakuenda kuDubai akatoisopake ende patakatodzoka kuti tatodzoka booking yakwira because ndaitobva iko ndaitombotambira zvekuma 3 something 400 mashow tadzoka kuta kutorwa ma8 wayo zvekuti totenda chi mwari because vanhu vano respect to achievement saka tingamushoredza kamgena sometimes mbenda iko inoita sei ndara madi vanhu kwakalodho zvawo but inongoti ameno asi mwari anongondaita sei ndasvika ipapo alright ndakaona recently mamuri kuBotswana Flex H ndichitomboona hangu dzati pane munenge maanenge kunzwanana are you in good books now kana kuti ichingori ngoma ndiyo inisakomuredi ka ndozongonzi sakomuredi ongoti haiwa ndo zvavari mukaona isusu tesina mhosva isakatosvika kuBotswana kana DJ Lulu wangu vakatombotenza alright paisisimbarida siri mumasise kutukwana isimbari iri pastage mai nefani bhezonazona kuti aiwa bho komana asvika akagara parumu pake ndaende rumu kwangu ndakatozvilaxira naluto ramagame ndakasvika ndoti kiyadho bhozi isusu hatore mabhiazika isikatenga kana pepsi nemukomana tatobhota kuti tasi iwo anonga achifarakirwa mashisha awo chine ndakalaxa akaya pekutanga ndonoka paredi vadzamubatra akati ndezvinotenge ndareruka vaenda ndodza lulo ndikatofesa dotora nenasi tasi inanga I was open ndati yantange because iye ndiyanga inansi ndenironga avaenda vararama kusini vazoti mudhara muri sei ndikati abo padomboda kakondendi kasimona kati kasikondendi kapi indeza munhu kunyaya kwakuda kungoti gagagaga ngati but iwe ndori kundirwisa kai zvozobuda here iwe ndori yandeuda hondo ndifana kutorowana zvibhakira tasangana kavana aiwa unoona wati kona ngale wati ini ndiri munhu wekuti pepe taingozamawo imi ndikati ini ndakaita sei iwe kana usataone nyaya yako imboenda uzodzoka alright bozi usataone nyaya yako aiyo I just want to say sorry for ndikati wati chii zvikanzi sorry ndikati abo
ndozvataura zvikanzi asaka ndonyaya ingoripo inini kutangozamawo haya mafanzi angu ari kundibuka chichi fanzi angu akutondibuka umwe ndikongaposa ndangotanga kumbewa kone ngalegerero chi saka imwe nditoka vhidhiyo zvikanzi ati vhidhiyo ndikati alright toita makuseni abva ati makuseni hanzi kuya makuma 9 because iye teti kumaloji yanenge yake ninaunga plus pastage inenge vanhu vanonga kamufinura paakaimba hana sopula chi crowd sterek kubotswana vanonga kamufinura sterek abva azouya kurumu kwangu ma10 mukuru ndati wadii ndakambogeza mazino 2 minute ndikuya ndakambozvitinyasidza kunyepa vanzakatadzira mwana ambogara zvangu zve2 hours zvisingatobuda murumu because ndaiti iyoyo ndowakatanga ululuva handiti hachi enda unoona mufisa isinyaya ndabuda panze tora kaenda vhiki kedu bhobho asi vanhu vakatozviona kuti haenda vhiki ndeyetambo mukona iye manje akabva ati can you follow my page mukona tikwanise kutegana nditi abva afollowa rangu ndakazocheka ndikuona anda unfollow apo ndikati wana alright ii nditofanira kuwandirawo kwenini iye abva andiunfollowa mukona pandati ndinchionoka pepa ndadai ndikati unfollow futi pandati kanzi nditegewo mukona tega nditonge chichi kuti zivi tatomugudi bhuzi bwezi hapa kandiipira chichi kati ayo hapo upenyu atishande vadarowa nevhidhiyo vataposta mufanzi wakati bo unit ndozvakaita vanobva vatizi ubva waenda sazviriko kuna vanhu vandorwisa so vanhu vanozodzoka unandabhaisa but funga kwanyisa peflexes yangatoti munhu sorere we dai kunzi ane chigemu yangati sorere flexes ndindi kuinterview takuonesana kuti anganana kuinterview ndiri boys aya tingoti komana waye vanongoti vanozongodzoka nokuona kuti pride dzakaita sei dzakawanda because problem inoita maazima artists ndeyudai so ini ndikaita feminini kana handifaniri kuona munhu wese ungesapota rangu munhu wese ngekuti munhu wese andifanira kutotiyera inini chero ndisiri hayi pese pese pandama zvaona kuti inini ka ini mafanzi angu akawanda because inini pano matoona kuti mota yangu yaponja firiri handina mari totobuda ndorove kuti ndandosunga mota yangu ndoita sei ndibaya padheni because handina mari mai ndikati inini mota yafira pasoto zipepe inini ndogara mumota mime 10 hours ndiri hapana munhu ari kuuya ini tozongoti mageto ese angu bhoyerawo mana ndozviripo kandi ndine kamari ati musimbisa torwachi saka ona kuti ndifani bhesi rangu rakawanda stereki mageto ichi stereki kuti handina inandiganzire munhu kai kana ndisina handina kana ndinazvo unosikandikiro nemangoma ndizvozvo vari mautoti mangoma agone kuimba wangototi bhatauna mangoma anenge wanawo zviriko saka wamanangodzidza mona kuti ngawarwe pride so pride ikanyowanda stereki mafana une pride mandikudze list rawo ndakukudze muwanisa flex yechi mawani mbida ishe kutsatikomi inonzanga chekutsatikomi inza libo futi anozvinzwa futi wana wavo ndotimba ndakaona kuti vanosvikudza vandakasangana navo mumastreets because zvepakauchi chezvo vafanira ndondi makadika wai pano zvekauchi chezvigezi kwete zviku zvemangoma unozvere vapfana akawandiriwa wese kwete zvekunyepa vapfana kure kure but usonskona usangana ndokudai kuti maoko so kuti apfanira kushota shamu wapfana vakuda shamenda above saka mfuna ungorespektawo so zvizi kuti chero usina machero une mari yakapfuura yangu paeji papo because chiri vanopa mafanzi pressure azviro kuti ndandigonoposta kamudhara nditori nemadharondo remagd6 mudhara akatowanda nemabhenzi andopiwa manyama kundotorwa raundi nawo kundotoganzawo but mafanzi manje azorinyovhwa maratidza kuti unenge une tumasini because ukatarisa mfuna liba unoposta ndine bm but zvaana kana bm yayi amunoziva unonga kuti une mari but hauna but pressure yepamidia manje ndikuzokuona lokari manje kumawani sasa kuti ungatangoti hatina kwemi mamonzi makapiwa gd6 mutsanangura gd6 yenga iri mberi izvaitika papa gd6 ndakatozopiwa manje nadombo manje but yekutanga yeye manje kafidhio keke karohwa keke zongu indangoti pakunakirwa kafidhio keke neriunas papa ndozokanyondibata kapapa zvandizosiya contract yeriunas kozongona ndada chikubrifai tatakatogara pamota titori yes tichishandisa mota yemudhara yechi imavhidhio pakarohwa kafidhio ende chakanyondibonje kuti vhidhio dai rakapostwa nemimika taiti bho handizangoti pamwe ihyping ngoti manje rakavhara postwa nemeni mekuti ona kuti believe kuti munapiwa moto inini manje madhezi yayo kana license ndasenda na license ipapo ndatofamba ndatokwira kombi chi kutoenda padini kongo munzi muno mota wani mudhara mune mota wani mudhara zvokuti ndanda kunyora kana kufamba ina handina mari yekutenga mavheji ndakutopiwa pressure yekuti zvika mari rinotenga nyama uko mudhara achiti kavha kano chi mbotipo kasinike kudai mudhara akazoti kavha kaunga mota keredi so keke kanekereke vazotiti mfana kuchita sechikavha but pressure ina kupera iyo
pressure yakaramba ingori papressure so ndanda kufanira kuti ndakana kuimpala kuti unorenda mota kuti unodai nekudai pressure manje kuti ukavhiridza ndo life ndisingade kuti ndine pressure ndizvide but achiti 6 kune zomutaro angazouya akati mfano wangu mawana anyanya imbosimbiso chi nonzi post domba ikandisi shout out to him akazondisimbiso chi ndomborwa nero rounds ngambiore white zonomboyanda ndomborwa ro mara kungokava usiko kana pa show po ndo zviripo uzonyanyovwa aita sei afana bazodza kukweshera kweshera stere boss razodaka abahara boss azvizoiti saka kungozama kupusha chi maweeks alright ndo zvakaitika pa achiti 6 pepe yengeri yetambo yengi isiri zara zvinogona kutombodrive madezi achienza akapiwa mota yange isiri tambo but I think kuti zvakaona watozvibelieve plus nekura kutateto munhu kugomba because people that don't understand kuti kumangoma kune nguwa yeFM nenguwa yekushandira zita nenguwa yekuzoita mari zviri pachi because people they expect kuti munhu akangotonzi kona ngale now anofanira kuti ngatonichi atone mari but mota itengeke givika munozoere muda ya mota inodhura mota inodhura ukaona mota dzechifamba navanhu varume masisi mota inodhura sekundori chamusika kundoona chitonzi ndaona nhingi ane Tesla ndeyake waenda kuchando kwanorwa amanaka ndaro nomboenda kumakausi ekwendinalo atimbobvunza ipress yemota atimbobvunza imota irapa kutarisei kuti mune inzika ndi 200,000 neipinda nei mari iyoyo 200,000 unzi waipidaiwo but tichasvika malevels iwayo anosvikika but kwete zvefast manje ipanzopiwa pressure kunoromba iyeye because unenge kuti wezi vanhu vakaona une mota usina next thing wakunotsvaga kuti uiwane uchauraya uchaita sei saka malevels aripo kana unganditi inini ndikatenga kaunda fiti kangu kakabo but unosvika kutonzi kamota kacho kakaora ari munguzvona but akaite dhora kabondeka ndoita zvekupa 6,000 mari yekuti kuunganidza so $1 mawani saka vanhu ndozvawangori pressure yevanhu iriko kuita pressure yemedia but hatisiro tizofambawo netsoka katisina kugeza ayo zviriko right mamuri paline apo yeku-UK takaona kuti mamusuppose ngamachenda ku-UK weekend iyoyi but hamuna kwanisa kuenda takazonzwa in fact before satasvika panyaya iyoyo vanhu vazhinji vanga vachibvunza nei asina kuenda ku-UK to be clear and sound asida kunyepa kana kuda kumakisa munhu kana kuti sei inini at first King Alfred wakandaapproacha kona ngale uyachi kune couple chitwa ku-UK kuda mari ndikati wakataura mari yatakati abo kwatoni pachi afternoon yangu cash alright afternoon yangu wakatoti passport ndikati passport iripo tikatoapply visa pekutanga etifisa toapply visa nguru aitoramba tinoti wadi tikatoapply visa pekutanga ndadzosera passport nao ndikumavisa wayo alright visa raramba kuti asi kubuda ndakabva ndatotawarira kuti visa raramba ndakaudza mukuru vhazo avabhadhara futi emergency visa avabhadhara emergency futi visa uko riri rinobuda because razvanga passport yakadzoka musi wa 18 apa kwasara mazuva kuti mangwana chimukuru vhato bhadhara ndadedzwa nditiwa rungu tuizvika nziendachi kuinterview ndosonda kugara interview zvikanzi passport yako inogona kuya mangwana ende visa rako nobuda mangwana because about emergency because rainzi visa rangu ndinanzi rifana kubuda musi wa 27 tomorrow after a show kwabhadhara saka I don't blame someone padiri iroro kungotiwo hapana munhu ane mhosva pakumona wese zvamwari Godfather Temple Money levels hawana mhosva kana King of hawana mhosva padiri timu remavisa ndo rakadilay of can maybe maquestion awa panotaradza kupindura here kana kuti amene zvawakaonawo here ameno asi I do not blame someone for this amnoenda makapfeka zvechisoja vanovhudhuka vanotya kana plus neti mubvunzo twao ndofunga ndoti mubvunzo vanobvunza mubvunzo twakaora kawai vanwai vanobvunza maquestion acho ka anzi mubvunzo twacho unobvunza kuti saka iwe unofarira chicken saka ukashaya chicken kunonge uchaita sei ku-UK uchatinetsaka iwewe mubvunzo unomwana woni zvakadhaka unomwana kupindura uchikubriefa samei pamwe takatadza kupindura here pamwe makati zvone haininika ashaya chicken manje ka because aukamukutora iti like mwana kubvunza mubvunzo wekuti unonzi kona ngale sei wakafunga uchichigona ngale seunoona funga kuti hazvina basa kana kuti pamwe hazvinevhenzi sei wakafunga uchichigona ngale okay, no answer. Okay, if you don't have the answer, okay, no problem. Let's go to the next question. Anenge atokumaka kuti hausiso zvarukuita. Urupiwa mari kuno kuya kushow. Utara mari kupiwa. Iwe ukanyimwa mari uchaita seiko. Seems like une hasha iwe unozoita sei unoirira nawo iwe. Anwana kwa question acho. Wakandipesha zvese awaka. Boys anti munenge wakasoma headphone taura live pepe mchiona na mchitaura ngamurunguzo kachikubvunza ma question. Saka iwe tomboti iwe alright.
show wanyimwa mari koko wanyimwa mari ari kuda bozo kuti uchapiwa mari wadzoka kuno kokanyimwa mari uchaita sei. Are you planning to stay there forever? Unoifunda katobvunzo toda kuteya. Una kudomoka kuti oh tsagaro kuti Jesus. Asaka for that because I don't want to blame someone. Samwari King Anzan Sparks. I don't want to blame someone. Kuti King of Red wakadaza. Mari nakatopiwa King of Red. So titi nini ndito ripo hondo to alright ko tombonda zenda kushow. Dai undini 40 I was supposed to return money kubi. Kuna mkuu. Ndakatopiwa mari yangu after that takazidana. I was supposed to be paid imwe yacho ndatopiwa the show. Ndio akatonipa mari yangu waitoera mari comfort achicho kato rikatora mako bata team agents. Bwezi mafanza ngani mirachi kudanzi. Visa ratase vararamba kubuda. Saka do not blame anyone padiriro zvamwari kuti vanhu vanokamiriro kuti so munango ndichatsanangura bode ndakada kutsanangura zvakawanda ndaitenda kuflopesa show yamukuru sandangoti abo plus I'm happy kuti mukuru akavha wino futi mauto yakangoti aiwa vanokavha game mukuru akavha ava apwanya timu renhingi retsikidzi Satavara minoti mabookings ari kuwanika papeople number kana pachinge painoda kuzokubhuka ayo kuzoita sese bosi tatango pedza kutaura then ndotango momambotoera zvimaredhimu. Right, inini like ndonzi Konangale. Konangale yangu inini ndeyechindevele KHONA and NGALE Konangale official, right? All right. That's where you can find me, okay? Like my cause. At 078 54 63 747. Ndizo namba dzaunobatika. Right. Kana wakandishaya pafoni wakatsvaga Sparks, wakandishaya kuna Sparks padheno nondowana ndedakalaxa. Nongoripo. Aiwa, no isi tokuwana takashaya wewe. Yeah man. Tobata Eva. Mati. Ndati takashaya wewe. Aiwa Eva anokudza risekuru ari papi anenge ana kule passport saka aiwa bo ndaka kuna Eva anoko po nyaya chekutomboda after interview right tipo alright mdharaka chimbotipewo 2 zvimandenya chimbotipa mhemberero redeem selector timbonzwe inonzi chi raw yaman yaman Simplex Music. Tumatuma futi na Sparks. Chapa chapindirwa nemauto. Sparks. Vamwe vanoda kona. Vamwe vanoda lipo. Vamwe vanoda kaso. Vamwe ndeve back label. Vamwe masoja seni. Vamwe mahopo. Vamwe mapostori. Vamwe vacho ndeve dobo. Ndatora kamera kandichidhabhura ndatsvaga zitapa mepu ndanga ndichitogugula. Nyemba dzega dzega dzavanotimbira Sparks nengoma ndiri kuti ndadhabhura dhanzi racho ndikaona hapana ari kudhonza tambo kumabhancho vakudhonza dzematisho akatota tambo isu mauto tichidhonza marose mando ngadzikandonyudza mix music Sparks ndafara newe tapinda matoksi ndakupa sando dzako pavese utori fox tibaba vamwe vanoda lipo, vamwe vanoda kaso, vamwe ndeve black label, vamwe masoja seni, vamwe mahopo, vamwe mapostori, vamwe vacho ndeve dhobo. Pandapinda zvangu matoksi na Sparks, ndanga ndine chinono mbichana sedax. Anga akabatidza kamera semuvhimi ndangoti ndadhabhura dhanzi racho ndaona hapana ari kudhonza tambo kumabhancho vakudhonza dzematisho akatota tambo isu mauto tichidhonza marope semhando ndadzikandonyudza maspotsi ndopedza pandakaridza vakanditi dzokorodza iridzo wachiridza kona anopedza anotema ibadza nengoma dzangu inonzi dhedhebe kudhedhebedza maspotsi parks ndinosiya ndapedza msati mandiona kona ndichiridza mbuye yekuzaka akapururudza pamutare vakanditi mwana anogone uyu mumugone uyu kwamutoko vakati douyai kuno kuona tikupei ngoma inonzi shamuenda bhavhu shamuenda bhavhu inonzi shamuenda bhavhu chinonzi kona ngale ngoma chinotyora mix me again babu babu yeah man Sparks ndafara newe tapinda matoksi pama wewe yako ndema fox
ndanga ndichionera kuonera kugoni sina chinhu ndinokumbira kukumbira handina munhu wani andinobira ndinenge nhingi uye kawe rowambira nekuti ndinongopinda ndichigibhela so kunge Jesu nengoma ndoita mamirako ndinonzi kona ngale icho hachisipo ikati hanzi chabva kuchecha Easy my father. Sparksy ndakopinda matox kopa kona ndadeidzwa Sparksy kuprodcast ndabva kure chaizvo uko kune dusty kunge chirunda matura futi kadusty but Sparksy zvikanzi kuri best inini ndonzi kona wekwangale dai kuri kujoma ndiri shatawale aitengi ngoma dzairidzwa nambale ndikati ngoma iyo ikaprodcast nosimudza marombe kubva mudusty iyo yabva yanzi newanhu ndiyo best piwa mvura ipapo kuavoida thirst nekuti kona chema freestyle pana ijimbi ndakaimba vakandipa manaira hanzi nevamwe ndewe mafreestyle mabhebhi oti kona ndewe madonstaira ichipatanika yacho maijaira ndina DJ Lulu kujoma ndanzwa kona vachiti ukululu isindevele siyavashanyisa kunyanya vakanyanya nekuti ndakanyanyisa ini nonzi bhala ngebhechu kana vane mudumbu Sparksy wadirire kuchu pano vanomhanya kumhanya ndiri kuti ndati mudhanzi macho ndikaona hapana ari kudhonza tambo kumapancho vakudhonza dzematisho akatota tambo isu mauto tichidhonza maropes emhando ngadzika ndonyudza maspotsi ndopedza pandakaridza vakanditi dzokorodza kona achiridza aiwa chingwa inzwa Sparksy ndodhakwa nemvura handidhakwe nepaindi ngoma dzandoimba Sparksy dzine ubva mumaindi uri kusimba Sparksy honawo wemujaindi kana ndabve munoubva waisaka rivhaivi ndopandarowa jaivhi wasiyiwa nengoma wese kunge striving ndine makala hobho kunge karwaivi aiwa nekuti chinonzi kona aiwa ndanga ndauya vese vakapera kufa hena Sparksy takagara pasofa ngoma ndotonga sapotiva vanondisaiza vanorohwa wese vakangofa kufira vanofira pasipoti kana tsamba yapera ini ndoisaka dhoti easy ndara ini time yangu nokuyabo but tingoda one last chiriti mnogona kuti kwadzo unacho ndoripinda maifara ino time to chatting Sparksy ndibaba kona chinji kwamu vafambi vema vatsano varume ndenge ndato haiwawo vamwe vechimeroka vakundoti haiwawo pano ngoma ndati dzinodhaiwawo ndibaba kona yauya tsvimbo iyi tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata Sparksy ndiri mazvikokota ndidi matata muswe ngavapete tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata Sparksy wakandisaiza vanonyura pawandipa mvura handizi poto ine ngura aiwa varume ndenge ndeto haiwawo vamwe vakutonditi haiwawo nonzi bheki wati nevana maneja manyama unongobvunza tsvimbo iyi tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata inini ndiri mazvikokota ndidi matata muswe ngavapete tsvimbo yengoma inorikita mugido sabata panapa pashata DJ Sparksy ndiri mazvikokota inzwa evha vatsano Sparksy ndinenge ndichizama apa ndatonyara hangu kutopfugama yekasimati kangu kekunyenga hama Sparksy paye wabva wanditidzikama Sparksy ukandirovamba mapadama ndakawimbika ndinokupa rimwe dama roti Sparksy ndirove padama ukandipotsa mwari idi unopamhanya haipfure nekumva kwenyu ndinorarama nyangwe ndisiri mumwoyo menyu kona ngale rimwe songo ratombondiimbira amuna chagona kuexplaina kuti uizive unorangara rimwe video so rangapfeka zvinhu zvewhite video ndiri kudhare pari papasapasa kaklipa akazvakakaita handiazive songo but vangoti papasapasa kudhara vanga vakapfeka zvinhu zvewhite so uchiimba panenge pane dhimungere zimbo flavor here kunge pachichi chanzi chigwe chingoma ichocho wakumana kai
uri papasa so video ripo paindaneti mandakanga song yacho ngoma rautara ndariziva Ah, ndekuti ambuya wakandityora mbabvu ndotore chimbonyebatinzwa ndakangoembwa nino ndatoziva rekodi roroka rekodi roroka mune muchirisuka yenyu muraundi rekodi roroko zvakaitika hazvo Sparks Sparks ambuya vakandibata bhande zvikanzi kuporisi kona hande apa wanga uri musi wesande ndikati inzwa ambuya vakandimamisa vaida kusiya vandizongisa mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai kundimamisa kani ambuya kundimamisa vaida kusiya ambuya vacho ndewebhadhinesi aiwa nditori siriyasi lulu inzwa Sparks watsano ambuya vakandibata bhande zvikanzi kuporisi kona ngale nhasi hande ndikati ndokumbira handina chipande musemende aiwa ambuya vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa Sparks mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai kundimamisa kani asi vakandimamisa vaida kusiya vandisungisa inini mwana wavo ndakamumitisa ndikati ambuya mirai inzwa Sparks zvikanzi nemashatiro awakaita kuti ugare nemwana wangu kona hazvimboita auende naye kona uya bheji hanzi nasika unotonhorara mukeji kati ambuya nimusabva mandidaro takawirirana handina kubata chibharo tongera utsinye fanike mambo faro havana kumira vakaramba vachidaro kazi vakandimamisa Sparks ndichimamiswa kumamiswa zvekuti ndakamamiswa vanomamiswa vakati ndori kumamiswa ramba uchingondimamisa ndikati ambuya mirai kundimamisa muparese kutoni kundima havana kumira kungondi saka yedhekudhara ndisisika ndopanakataka kutoona maweksi ona mangomani ndizemba sati zvake inonzi social media ire kune inonzi Sparks ire ingoimba zvonorwangusora kuti mufana yeihora inini songo iyo ndakaiona mudhara ndakati mufana akipondichikopara Mauto, thank you very much for coming. Mdaraka, my heart bless panapa tamonakidzwa tafara and I wish you the best pa EP la muri kubuditsa in maworks ngafambe ende tichatry by all means kuti panobuda makati aletawo tinoshare nepatinogona napo kuti music ende kuvanhu especially that song yatatanga kuridza yayi nitumbira yayo. It's a big tune, trust me. Inongoda kuti ngosvika kumafans kuti mwana wese angozive zvikuitika, but otherwise hatina chekucomplain. Amenga namine zvimwe zvekutaura ni before. Ayo kumafans angu ini ndoda ngonzwa kuti inini handisi munhu wehondo. Handisi wemadhisi kwete. Indiri wedisciplinary committee. Alright. Ndoda vanonzi vari kunetsa vabereka vake ndo vandiri kuda achiva. Muri wematrix. Saka shamenda above. Saka ayo. Ngoti vote of thanks. Sparks tivataenda zvedu one sati taita out yamudarati patimbotenda Sparks atonza kuno man timbotenda Sparks nekuti dai pasina Sparks dai sinapinda matalks man tara zvako aiwa I'm humbled man makaipa chimboti payo mudara DJ Lulu anything new my father no time to chatting tibaba kona chabva chapindirwa nemauto Sparks. Rega nditange nekutenda. Homa dzangu vanoposta ende vakomana shuwa data riri kukosta. Ndiri chivayo manona Victor kasini wani aigona kana ngova sota. Ko kamune rudo magaidzi pandanchiimba na Sparks mangoisa noise. Dai maipeka manjombo ipapo pamwe daiga. From top. Sparks. Dibaba kona. Vandichiremerera vanenge japuredza nguva dzakapera ngoma dzangu vanoposta ende Sparks data riri kuposta dai ndiri chivhayo manona Victor ende kasiniwani aigona ngova sota nekuti ko mune rudo kagaidzi pandanga ndichiimba ndimanga muchiita noise ndinoda njombo here mondipa chisaizi kubharaki ndikasvika ndichanyora masaizi dai ndirini general ndaingoti vapei mvura kadzema mineral nekuti
imimi ndimi vanhu vacho pazvinhu zvacho Sparks. Ndikati aiwa mvura yako pawanga wasimudza ndabva ndakupa imwe kuti ndakuda kukuremedza. Aiwa tabva tangoita chiezi saka aiwa kona chakudzokera ambulezi ndoti aka kasepike kutenda Sparks ndasimbisa ngoma dzangu kandinotenda. Ini ndakuti bye. Aiwa Sparks kachisarai. Torai sando dzenyu, pfekai mamwe aya maheadphone yenyu. Ndibaba kona. Oyo. Ndibaba kona. Thank you very much, Mr. Zimbabwe. I respect my father.